Vedare tinokuchigamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu yakamira sekudai: mukoma nashi, ndinoda kureurura kuti mushure mekunge ndanetsana nemuvakidzani wangu, ndipo apo pandakabva ndazoenda kun'anga. Mukoma, kureurura chinhu chakanaka, even though sometimes kureurura kuchizonetsa kuti unge uchizoenda kunoudza munhu direct. Sezvandinonzwa, handizivi kuti ndiro izwi ramweya wacho mutsvene here kana kuti dzingoriwo pfungwa dzangu, because I am feeling guilty. Ndinoti pose apo pandinoona muvakidzani wangu pane voice mukoma rinenge richitaura neni zvinyoronyoro, rakadzikama but riine simba zvekuti ndinozotosvika pakutobvunda richinditi taura, muudze zvawakaita, unge uchimusunungura, because mwana wacho anopota achiita mafits kungodonha mukoma, in which voice iri riri kuti zviri kukonzereswa nezvose izvo zvandakaita, because ndine mabhodhoro anokwana iwo kuita 4 andakacherera pamba pemuvakidzani wangu. Saka voice iri rinotouya kwandiri robva rati taura nguva ichiripo mukoma. So handizivi kuti kana ndikaramba ndakanyarara chichi chazoitika kwandiri. Zvakaitika mukoma kuti ndige ndichizosvika pakuroya muvakidzani wangu uyu. Ndine munin'ina wangu mukoma. Munin'ina wangu uyu mwana wekuti akakura ari very spoiled. Saka kana akaita zvinhu zvake, isusuwo sefamily mukoma takatomukanganisa, because tinobva atamira naye kubva zvaakatanga kuziva kuti chii chinonzi munhurume ainge ongodanana kunyange nevarume vevanhu. Saka pane pamwe apo paakazombotiza kumba, ndokubva tanzwa zvichinzi mwana ava kugweru, ari kugweru ndokwaava kugara. Akadzoka mukoma nashi, ndobva ndambogara naye mushure mekunge murume wangu ati mainini ngavauye kuno, otherwise ikoko vanokwanisa kuzourawa, because ndakafonerwa ndichiudzwawo neumwe akangowanawo mafone numbers angu mufoni yake, ndokubva aba mafone numbers angu akabva ati munin'ina wenyu kunoku kana mukaita zvekutamba, munin'ina wenyu uyu anokwanisa kuzongonhongwa mumba akafa nenzara, because atova nemazuva asina kana zvokudya. Ndakachema ndikabva ndachizoudza murume wangu. Mushure mekunge ndaudza murume wangu akabva ati mainini vanofanira kuti vainge vachimbodzoka kunoku. Mukoma nashi munin'ina akabva azodzoka, ndokubva tachizotanga kugara naye. It is very unfortunate kuti akabva achizotanga kufambidzana nemurume wemuvakidzani wangu. Ndo pakatanga hondo yose. Saka uyo muvakidzani wangu mukoma akabva achizotanga kususpecta kuti there was something that was going on. Ina handina kana chandainge ndichimboziva mukoma. Taitotengerwa madrinki, chingwa nei each and every day. Mukoma nashi baba ava vaiti kana vachibva kubasa vaitenga kamini grocery. Saka munin'ina wangu aingobuda achiti handine munhu wangu wandinoda kunoona, obva aenda obva anopiwa magroceries ose awa mukoma. Tainge tava kugara tichingodya tichiguta. Then mukadzi wacho akabva azoti iye ainge achida kuenda kumusha, izvo ainge akatotaimira vanhu vake. Mukoma hakuna kana kure kwaakamboenda. Munin'ina wangu akangobuda mukoma nashi, ndokubva aenda pamba pemuvakidzani wedu, ndokubva atonorara nababa ava pamubhedha pomumwe mukadzi mukoma kushaya nyadzi. Then takazongonzwa yava noise, kochi tamhanya kuya. So iniwo nyaya idzi ndakazodzipindira mushure mekunge ndagara naye pasi, ndikabva ndati sezvo watozviona kuti ndozvaitika ende wamurova, tariraona kuti wamukuvadza, saka uri kuda kumurova kusvika afa here mukoma nashi? Because ipapo mwana ainge ava kubleeda zvisingaite. Ndokubva azondirova mbama. Ndikati maimi munojairira. Ndokubva ndamurovawo mbama paya. Yakazongova mhere mukoma. Murume wangu ndokubva azopindirawo nyaya yacho. Takazoenda zvedu kumba mukoma nashi, but
takazotoita nguva tisingataudzane. Ino ndakabva ndati ndikuda kukukaurisa semunhu anozivanawo nen'anga dzakasiyana-siyana. Ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga. Mushure mekunge ndaenda kun'anga kuya mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizopiwa mabhodhoro. Ndakapiwa mabhodhoro awa ainge ari 5. Ndikabva ndanzi rimwe bhodhoro ndaifanira kuti ndige ndichizoenda ndobva ndazonorisiya kumakuva, in which that was what I did. Mushure mekunge ndasiya rimwe bhodhoro kumakuva, ndikadzoka ndiine mamwe mabhodhoro angu 4 andainge ndiinawo. Mukoma Nashe, panguva iyoyo ndichiita zvose izvi ndainge ndisina kana chandainge ndakambopfeka, just kungomonerawo Zambia kuti vanhu vasazovhunduka mukufamba, uye zvekare ndainge ndisina bhutsu. But izvi ndakazviita usiku, it was somewhere kuma 7 pandakazviita zvinhu izvi mukoma. Ndakadzoka ndokubva ndasiya mabhodhoro angu panze. Kana murume wangu haana kana chaakamboona sezvo kunze kwainge kuchipisa, saka akatongofungidzira kuti nguva yose iyoyo mukoma ndainge ndiri panze, plus anozviziva kuti ndiri munhu anofarira makuhwa stereki. Mukoma ndakapinda mumba ndikageza because ndainge ndiine huruva, ndokubva ndachizomirira kuti vanhu vange vachizorara. Murume wangu akati atanga kuridza ngonono paya, neniwo ndichibuda. Ndikangoti it was somewhere kuma 12 am ndokubva ndachizojamba chirawo Mukoma Nashe. Apa ndainge ndiine kapadza kangu kandainge ndiinako. Ndakachera makomba angu ainge achikwana iwo kuita 4. Mushure mekunge ndachera makomba aya, ndikabva ndazoisa mabhodhoro ndokubva ndafushira mukoma. Kusvika pari nhasi vanogara mukoma vachingorovana nemurume, but iye haatozvizivi kuti ndini ndinozvikonzeresa. And on top of that, mwana wacho anopota achirohwa nezvinhu Mukoma Nashe. Saka ndinotonzwa izwi rinenge richiti kwandiri, aiwa kanguva yakwana kuti unge uchireurura muudze, but ndinotya Mukoma Nashe kuti ndige ndichiudza muvakidzani wangu anozoti kudii mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Asi vabvuma zvavo hanzi as a family patakakanganisa ndepekuti mwana uyu mukukura kwake hanzi we spoiled her as a family. Aiti akadanana nemurume wemunhu, tose as a family taiti kana akarohwa tobva tachizoenda kuya tobva tazonorwisana nemukadzi wemurume iye wacho wanenge achidanana naye. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. I turned 28 muna November imomomo. Mukoma Nashe ndainge ndanzwa nekuramba ndichingorwadzisiwa murudo, zvekare nekuita multiple partners. Muno mujoni Mukoma Nashe, kana ukaita zvekutamba each and every weekend unenge uine a brand new partner. Vagoti varume vemuno mujoni havaroore, vanongoda izvo zvizvi zvemaslip over. Ndipo apo pandakazodanana nemurume uyu, iye akaita zvekundinyenga zviya zvichihwaiwai, zvekuti munhu anotongoya kuinbox kwako obva atotanga kutokudza kuti ane mari. Ndava kutotengerwa data paya. So Mukoma Nashe, mushure mekunge tatanga kudanana, munhu uyu ndakabva ndaona kuti ndiye munhu anokwanisa kutondiroora mukoma, otherwise ndaikwanisa kuzochepesewa muno mujoni. Zvino ndakabva ndazoenda kune vamwe madzimai. Ndaisatoziva kutoti mazuva ano kumasowe uko unokwanisa kutoendako mukoma uchiti uri kuenda kunopiwa minamato, but wobva wazotopiwa nemishonga mukoma. Vava kutoita zvekutosanganisa mishonga neminamato. Ndasvika kuya ndikabva ndataura nyaya yangu, ndikabva ndati madzimai, munondiziva inini, munoziva kuti life yandiri kurarama ma1 and marelationships angu munongozviziva. There is no need yekuti munge muchibvunza mweya mutsvene about me. Mukoma Nashe vakabva vazoti sezvo ndainge ndichida kuti zvinhu izvi tinge tichizviita pasina mweya mutsvene mukati, saka anything is anything. Mukoma Nashe vakabva vachizotora chigero, vakabva vati mwanasikana, chigero ichi tora. Ndakatora chigero chechi ya mukoma, vakabva vazonditi dzikisa
sketi yako ndikadzikisa, vakabva vanditi chizvigera bvudzi rako rekusika rudzi rainge risina kukura mukoma, but vakabva vangoti chingozama chete mukoma. Ndakazozvigera ndokubva vanditi chigera mumusoro, apa ndainge ndiine wivhi mukoma. Ndakabva ndazozvigera paya ndokubva vatora bvudzi riya vakabva vati ndaifanira kuti ndige ndichizodzoka, uye zvekare ndaifanira kuzoita mwedzi wose ndisina kushevha. Apa ndainge ndiri munhu ainge akajaira kuti kana bvudzi rikangokura ndobva ndashevha, asi sezvisinei mukoma ndakabva ndazoita saizvozvo ndikabva ndachizoshevha paya. Mushure mekunge ndashevha bvudzi riya ndakaenda naro kuna madzimai ava. About 2 weeks vainge vainaro bvudzi iroro. Pandakazodzokera kuya mukoma, I could not even see kuti rainge rimbori bvudzi, because vakazoripisa vakarikuya mukoma, vakabva vazondipa vakati uri kufanira kuti unge uchizomubikira. Mukoma Nashi vakanditi kana wobika mushure mekunge wakwaya sadza rako unofanira kuti kana uchikwanisa unodzikisa stove, then wobva wachizobvisa chipfeko chako chemukati, wobva wazotonona sadza iri richikwata. Unofanira kuti unge uchistima, then dikita riya rinenge richibva kumagadziko kwako uku paya pakaburi ndopavainge vachiti ndopanofanira kuti pange pachizodikitira. Zvainge zvakaoma mukoma Nashi, zvichirwadza. Yainge isiri nyore kuti munhu paya kana wobika sadza mukoma, kana sadza rava kukwata paya, then wobva wazoita saizvozvo mukoma. Ndakatsva kumagadziko uku, but nekuda kwekuti ndainge ndichida murume mukoma ndakashingirira. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ininiwo ndiri murume ane makore 40 years ekuberekwa. Moyo wangu unorwadza mukoma, because mukukura kwangu ndainge ndichifarira zvechechi, uye zvekare takangokurawo tichienda kumasowe. Nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndachizotangawo kuprofita mushure mekunge chipo changu chasimbisiwa. Zvino nerimwe zuva mukoma, ipapo ndainge ndatova kuma 20 something, ndainge ndatoroora. Saka takabva tachizoenda nevanhu kumvura. Tainge takawanda mukoma Nashi. Zvino ndainge ndiri umwe wevamwe vainge vachibhabhatidza vanhu. So takati tiri mumvura kudaro mukoma, ndakanzwa kuti pane munhu akandibata uyo ainge achida kundidhonzera mumvura. Ndakazoti ndichinocheuka kudai ndikabva ndaona njuzu. Njuzu iyi yainge yakanaka mukoma, but iri yechitema. Njuzu iyi yakazondishanyira kuhope kwangu, ikabva yati siyana nazvo izvozvo zvauri kuita, nekuti vedzinza renyu ivo havana kana kumbogara vakapikira kuti ndo zvamunofanira kuti munge muchiita. Kana ukaramba uchienderera mberi nezvose izvo zvauri kuita, ndiri kuzokutora ende ziva kuti pose panenge paine mvura neniwo ndinokwanisa kuzosvika ipapo. Mukoma, ndakamboda kurwidzana nayo njuzu iyi, but ndakabva ndachizoona manje ndatova kune imwe nyika. Asi vamwe vose vatainge tiinavo hakuna kana akamboona kuti painge paine zvainge zvava kuitika kwandiri mukoma. So ndakaendeswa kune imwe nyika uko kwandakaona kuine vanhu vakasiyana-siyana vainge vakawanda, but vachiratidza kuti ivo vainge vari vedzinza rekwangu. Kubvira nekubvira vaienda parwizi vonosuma parwizi vototaura naMwari mukoma. Ndokubva ndadzoswa zvekare pano panyika. Saka ndakapiwa warning mukoma. Ndini ndakazoita wekupedzisira kubuda mumvura nekuti makumbo angu aita sekunge ainge akasungwa. Ndakati ndava kuda kunobuda mumvura ndopandakangonzwa izwi rakati kwandiri, cheuka uone. Zveshuwa ndakabva ndacheuka. Mukunocheuka ndikabva ndazoona kuti
mumvura mainge muine hove yainge irimo. Mukoma, hove iyi yakabva yazourawa, mvura yose ikabva yashanduka ikabva yaita red kuita ropa. Pano mumwe akazoti nhai muprofita, ko chii chamuri kuona mumvura zvamangoramba makatarira mumvura? Ndo pandakazotovhunduka mukoma, asi izwi rakati usaudza kana ani zvake, because ndinobva ndatoenda newe ende ziva kuti pauri hapana chinozogadzirisika. Ndinonokudzipa chete, mutumbi wako ndiwo wavanozongotora. Mukoma Nashe, ndo zvakaitika ipapo. Mushure mekunge ndapiwa warning iyoyo semunhu ainge achinamata, ndakamboenderera mberi ndichinamata, but ndainge ndava kuti ndikanamata then ndobva ndanzwa izwi rainge richindirangaridza kuti zvose zviya zvandainge ndakaudzwa patainge tiri kudhamu izvozvo zvaikwanisa kuzoitika kwandiri, ndikabva ndazosiyana nazvo. So pari zvino ndiri kunoku kuSouth Africa mukoma, mari ndakazokwanisa hangu kuita mari, ende ndiri munhu wekuti pose pandinenge ndiri ndinongokwanisa kungoita lucky from nowhere else, ende vanhu vanokwanisa kungouya kwandiri vobva vatondipa mari. Handisi type iya inonzi inowana mari mushure mekunge yatambura. Saka mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei. Ndiri kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Ndine shungu dzekudzokera kuchechi, but ndinotya manje kuti zvose zvandakaudzwa nenjuzu iyo yandakaona zvinokwanisa kuzoitika. Please tell me kana secret yangu ichiita kuti munge muchizoiposta pachannel penyu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.